Kulendi. Early Friday morning. Good morning Zimbabwe, good morning everybody. Ndadzoka zvekare. I am back kunge msana pa one chivhidhivhidhi chenyu patinotefenura patinokupai nauma updates zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Right, rekedza titangire panapa. This week President Emerson Mnangagwa pushed further forward the 2030 agenda which seek to increase his time in office after calling for the speed implementation of all resolutions from the 22 conference. Do mamirira akaita zvinhu vachek. Mnangagwa is desperate for his term extension. I don't know why. Chinhu chaaronyadzanje kuti akangobuda aenda, but ameno kuti chii chavarida kunyatsoningira ende ZANU-PF yacho yakazara madatsunya yokuti vakaconvincwa nemunhu wani zvekusvika pa the extent yekuti vakumunamata vese vakutofunga kuti he is the best president to ever come from Zimbabwe. No. Isusu tinoziva zvinhu zvakawanda. People are struggling, zvinhu zvakaoma munyika, nzara iriko. ZANU-PF yakabvira kare ichingofoira ende nhasi haina kana chayamboita chayanzi chachinja chinenge chiri better. Nezuro chaiye vakaendesa chikafu kuchitumbwiza vachitaura kuti zvinhu zvanga zvakagadzirwa nakuda kwacho tagwirei. All those things zviri kunzi zviri kudonetwa mafood hampers iwayo zviri kuitwa in the name of ZANU-PF. And vanhu vari right ka vanofana kusiyana nazvo, because these guys vari kurova bribe and this is the way they bribe. Vamwe vari kubribwa nema millions, ma thousands, ma $100, ma 50, ma 10. Vamwe vanenge vachibribwa nema hampers. Zvine ma levels kudai so. Zvinhu zvacho I don't even know. Now and you know the funny thing is that there is no joy for motorists is government maintaining high ZBC license fees while slashing the other fees which Zimbabweans will not be enforced to pay anyway. Under the new structure, business vehicle radio license fees has been cut from $200 to $90 per year, while private vehicle license will not cost $84 annually, down from $92. A combined radio and television license has been reduced sharply from $100 to $24 per year. The national broadcaster said urban home radio license have come down from $40 to $10 annual, while rural listeners will now pay $5 instead of $20. The new fees take effect on 15 January. But pamota manje yekumota iyi ndo yavari kubenefita nayo. Yekumota iyi ndo kuri kubirwa vanhu mari. Mukorona ndiani achateerera ZBC inoboha. Kune ma DJ vakadhakwa, ma DJ vanosapota ZANU-PF, vanotaura zvinhu zvekupenga, vanhu vanosapota Mnangagwa's 2030 business, which is nonsense. Iwe you can't do that. Haungati uri kuenda kubasa every day kana mwana wako cheche achikubuda kupamba uchizwa dedi zvinhu zvakaoma kuti mwana wangu kwandiri zvichanaka, mwana wako achishingirira kuti arinda chikoro, iwe uchienda kunoita ubalance wokuswera uchinoshingirira kunoningirikina kunosapota umwe murume. What's that? Like now tarisa zviri kuita with people like ana Munyaradzi Machacha ndo vakuda kutambiswa mamwe mafront akadhakwa ekuda kumhanyisana kunomuvha nezvima motion zvavo zvavarida kunoningirina izvo zvanzi tongomhanyisa zvinhu zvacho kuti 2030 yaMnangagwa iende kunopasiswa. Vakatobudisa zvimaningirikini zvacho izvi and I don't even know kuti nyaya dzacho dzinopera sei. Like people were saying kune vanhu vakaita sana advocate Fadzai Mahere, iwe Mahere iwewe problem yako i1 unoda kutaura zvinhu pa social media, unoda kuswera uchinondira pa social media, but why usina kuramba wakatsikirira wakamira muparliament? But isusu we all know kuti parliament yacho chichaitika and Fadzai Mahere ari kuramba achi-explain achiprova maZimbabweans kuti guys handina kumbokuitai ngirikini kana kumbokuitai letting you down guys, but onaika chinonzi kuzoita kuti munhu asiye ari kuona kuti inini is better kuti nditiza neupenyu hwangu. Even president wavo anga atiza neupenyu hwake kubva kupart yake yaanga agadzira. It's like akatsarwa his own party. It's something chekuti chinorwadza. It's not that easy. Even though zvao ivo vakuti ndo vanga vatsara party votanga kuti saka tingapasei munhu akadaro nyika iye achitsarwa party yake yanenge aningirikina, ivo vachinyatsozva kuti ndo ingirikini propaganda mashapenere atichaita. That one tichanyatsodzoka tonyatsoitaura nezvayo
is a topic for another day. For now, let's go pane nyaya ya advocate Fadzemahere zvinhu zvaari kutaura panapa achionesana nemazimbabweans because unozoti nyaya inoitika inonetsa ndekuti guys kuti nyaya idzi munyatsozinzwisisa sosoka ameno zvazvinenge zvingori so. Mahere ari kuti when I was in parliament, anytime we tried to raise points of order pertaining to the unconstitutional capture of the house, our mics were turned down off and were told to leave. We would refuse, fighting with riot police trying to inject us from the house. In violation of the Privileges and Immunities Act became the order of the day. I would spend the whole night preparing to debate proposed legislation and matters on the order paper, only to be met with baton stick and police violence. On the day depicted on the video below, the police threatened to tear gas the chamber. We ran to where Deputy Finance Minister Kuda Mnangagwa was. That's the only thing that saved us. We knew they would not tear gas him. ZANU-PF can never watch us when it comes to an intellectual debate. They always resort to force and strong arm tactics. It was a jungle. Walking away from the fuss was the best protest I've never participated in. As the things stand, that place, it doesn't respect with will of the people. But akubvuma zvake kuti abati vanhu zvavo unozoti hazvinyatso hamuzonakirwe nazvinhu kuti abati no hatisi takabvotirewo kuti utimirirewo zvona tikatotarisa kuti for the next 5 years ndiwo change urimo, but ari kuti zvinhu zvavo zvisina kumira mushe taitozopona pamwe pacho pachida kukandwa pategas vari ipapo hanzi vakanomhanyira kuna David Mnangagwa mwana waMnangagwa vakapolisi ndopatakatoziva kuti polisi uku haikande mategas cause mwana waMnangagwa for sure ukakande tegas mwana waMnangagwa hazviite Mnangagwa wacho anotokupandukira akakurakasha zvisingaite because Mnangagwa will never joke nevana vake zvekutodaro hapa vana vake hangambonhikirikini kana uchida kuona kuti Mnangagwa will never joke itarisana na zvanoita kana pamukadzi wake anomuprotecta kusvika pekupedzisira. Vanhu munoona totaura zvese muchicriticize chinji, but bvunza vanhu vakambocriticize mukadzi waMnangagwa, they know very well kuti zvinhu zvacho hazviite se hazvizonopere mushe. But muri Zimbabwe, you know, a lot is going on. Ndo nyaya iripo yakabuda ichitaurwa Fadzemahere achiti isusu wedu takatonga tori ma1. Imagine kubuda the whole night uchiprepare for the speech kuti ndichazoenda ndozonorowa mapoint of order ndichigadzira mapoints vachiresearcha vachita sei vosvika vakamirirwa nemamboma vachibhurwa munhu muparliament. It's something chekuti chachikunikina. But nyaya yanga iripo ndeyekuti chimuforimbo che2030 changa chagara kare chakubikwa. This is the reason why Mnangagwa is busy pushing it. Mnangagwa I pretender all along achiti inini I'm not interested in this because I'm a constitutionalist. Now zvichawandisike they are busy kuti toita sei kuti tende tinopinda. Inini handione zvangu kunge zvinomeka sense. Saka mukunditaurira kuti vanhu vese madatsunya here vari kuteera kumashure kwaMnangagwa. Are you telling me kuti Mnangagwa is the only best candidate, presidential candidate yamunayo muZANU-PF yese? Mubvunzo wangu unobva wati kwakamuka akafa muchaita sei? Saka akamuka akafa katotongoza motongoenda zvenyu mese musiyana nazvo zvinhu zvacho izvo. Because vanhu vakambotanga vachida kupindira nyaya dzacho vakanzwa kuti ningazoda so nhasi uyabuda achitaura speech yakadai so kusvika tazongoti but kutarirana pafair speech dzonyorwa naJoe Jarambe. Uyu ndiye Joe Jarambe anyora yaMnangagwa obva anyora futi speech ya Chiwenga. Saka zvinhu zvekuti munenge muchingodhumanisana musoro. At the end of the day munojoiniswa ZANU-PF makavarirwa like something that has been happening for the past 6 months. Vanhu vanga vari kupindira nyaya tangoti for the past 1 year vanhu vanga kutanga kupindira nyaya nedzisipo. The likes of vanhu vakaita sana Geza anoyadedzera kuti right iko zvino zvitoda kunda tinoda iso tinobvisa Mnangagwa right vanobva abuda nezvigananda zvake vadedzera maadrese pano panogara vanhu. The next thing mndarageza where are you kuti ulead in the street has kubatika. Alright, it's okay vanhu vapinda mustreet kune vasungwa hauchabuda uchibatsira mafamilies avo kana kubudawo kuchiprovide mari kuti right iko zvino zviri kuronga a demonstration woisa mari paground kuti now kwakati vanhu vanobva kumabvuku vanobva kwakati vanhu vofamba vopinda nematransport vonowokerwa vopinda mutown. But kungodedzana nemuromo chete and he thought kuti vanhu maybe vanhu vamiignore but a lot of people were saying chinhu ichi kachi Ginger ZANU-PF at the end of the day atisizozive because zvakazotanga kuvhundutsa vanhu nawo pakutanga kunzi that guy yanzi Daniel Garwe. You know that Daniel Garwe akatanga kuti now it's high time yekuti tikwanise kuregerera Geza ngaachidzoka mupati haiwa yakarasika tingaidii tinganingirike nato tomuregerera.
saka nyaya dzeZANU-PF kumana hadzina kumira zvakanaka. Now this is the current situation. Pusha another that's another final push. I was asking yesterday ndichibvunza vanhu kuti nai, what is the purpose yekuti murambe makasunga vanhu vakaita sana madzibaba veshanduko and like the likes of ana Malcolm Masarira, popularly known as Comrade Traore, ana madzibaba anzi ana baba mdiwa is over 75 years. I don't know why ari kunyimwa bail. Alright, ngati without saying is there any reason nemusoro yekuti vanyimiwe bail chacheyo? Iripo here any reason nemusoro? Because chinotishambisa ndechekuti alright, ndizuro makatora magaya makamisa iye gabva atoti handisi kutombo apply bail, varazongoburekana rangobuda rangoapply ka 1 pen abva atobuda zvake akutoenda pa10 just like that. Kune vanhu vanotonzi uyu musamupe kana kuti uyu mumupe because uri andi 2030 uri kuda kungo anything, kuda kungoningira kuda kugara atogara abata. Because if you guys still remember my days eSadak, pakauya Sadak pepe pakagadzirwa marodhi pakaita sei pakatisungwa futi vanhu paya pakamhanywa futi paya. Now this is the same situation yatinayo izvezvi yekuti vamwe vana vakatosungwa vari munhikirikeni. And the funny thing about mazimba vaya vapesvedzeri anatunhaidzirwe ya ngazvidaro chokwadi wakapenga ningi ndomudira kuti anotaura chokwadi ningi ndomudira kuti anonodidi mangwana Mnangagwa anongosvika ngokuti urumba. Vanhu vese vaya votanga kutarisa kuti Hashem. So what am I saying here? Zimbabwe kana tiri chokwadi about anything kuti chichinje at the moment in our country, kana tiri serious kuti paitwe any change iripo kuti right now kuti tiribude chitaura kuti enough is enough of this nonsense, enough of this drama, chinodiwa kutanga kugona kutaura with one voice. Tisina tomboita zvese zvokupfekerana nezvemapolitical party, because people are sick and tired nemapolitical party. Politicians they come and go, but imimi murungoramba muri pa same position. Pakatanga kutora nyaya dzepolitics wangori Roger, now you are still pa same position. Pakatanga ku MDC yabirwa election zvakaonekwa nemunhu wese, ukati ndichadzoka 2013 pachitichabva tazovhota futi after digrikin paitwa GNU, because GNU was better, yakagadzira nyika ndo yakatona nhasi people are still using my US, but panzi pachinjwa futi digrikin yacho izve. So vamatera 2013 zvikanzi aiwa 2013 madyiwa, vamapinda 2018 zvikanzi 2018 wacho zvazongodididi election rabiwa 2023 wes life iri kuramba iri panzvimbo pairi ipapo, hapana chakachinja kana wanga wakamirira toke. Saka inini ndichazoningirina politics dzakazondaidai zvinhu ndobva ndangu zvinhu zvangu zvochinja. And zvigananda are planning life. Vana vavo vari kutoendeswa kuzvikoro zvinodhura, iwe wakangomira wakastika kuri life pako papo uchitrusta kuti one day kuchaya one messiah achandisunungura in terms of politics. Vamwe ndo vanoenda kumachechi obva vanzi right, Mwari vari kutotaura kuti zvakati, Mwari vari kupindira papolitics dzekuZimbabwe, which is something that we don't want to hear anymore. Hatichade kunzwa munhu anoyachitaura kuti Mwari vapindira nyaya dzepolitics. Hatichatombo, kana uchida kutowirira nesu in Zimbabwe right now, toda kutaura kuti unototi Mnangagwa akataura toda munhu anobuda achisimuka achitaurawo zvaari kutaura, kwete kuti pakanzi Nikina ataura ponzi aiwa nekuti paningirikina. We don't want to see that nonsense anymore. And the other thing chandiri kuda kuningirikina, pane vapfana vaya vari kufamba chiti hanzi anti-presidential what criticism, munhu akriticize Mnangagwa anoningirikina. Imi maZimbabweans pane inonzi ningirikini nyaya iyo yaya proni yaya yevanhu exactly. Vachisvika zvidatora munhu muraini menyu mukavapa proni zvakanaka, because havasi mapurisa, havasi that presidential criticism zvavanenge vachitaura nonsense, because our constitution of Zimbabwe does not allow that thing, does not allow that nonsense. Vafana vaya vari kutosponswa the likes of twana tungwarara toyatoya tokuti tiri kuya tichinotaimira madhiri munyika. Saka vanenge vakusponswa okay anti-presidential what kotora madhiri avaramba akabudirira, fambai muchinhonga vanhu mumalocation, munhu wese ari kunzi ari kukriticize munhu kwakazotanga kusungisa pachi. Hatisi kuzvida and hatizvidi, ndo nyaya yatiri kutaura right. Muri Zimbabwe, before I disappear ndisandarova pasi zvangu, thank you so much for watching. Makusena anaya ndangomuka ndiri muchiki, and ndikuziva kuti one day is one day, zvinhu zvichanaka even kwamuri ikoko. Toramba takashingirira but something must be done. Hatingodi kuramba tichingoti nyika yese mopusiswa moitwa mazengenene nemunhu wani achitotaura zvinhu zvaanda kana nai varume vese mimi munhu muswera muchitya kana kuudza kuti kungosumudza akagona muchitati zvazvisi ane manganiko, inga mese varume vese angori ne 2 to 1 ane 4 here.
Anyway, kana uchingori South Africa uchinoregisterwa company uvavhurirwa FNB business account usina work permit kana study permit zvaizi mazuva ano pane company inonzi education research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Education research inokuregistrira company yokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinodiwa ipapo passport yako iri valid. So vabatei number ndo dzandasiya pa screen mutaure navo. No work permit, no problem. Education research is the solution. Ndasiya number idzo, torai ma screenshot muvabate naika.